vanotora testimony seformula. At the end of the day they will be disappointed because munhu anokuudza ndakatsanya 6 days zvinhu zvikafamba, ndikazonamata 5 days zvikaita. Then you copy that and things won't happen the same way zvakaitika kune mumwe wako and you'll be disappointed nekuda kwekuti wakatreata testimony seformula, but yaifanirwa kungova chiri chiziviso chokuti Mwari ndozvaakaita panguva iyi nenzira iyi. So this time Mwari is the same yesterday, today and forever. Ndiye Mwari akati kuna Genesis 26 kuna Isaac, "Do not go down to Egypt, stay in Gera during the time of famine." But the same God achitaura through the mouth of the prophet anoti mukadzi uyu ngaabve pano. So kune shoko rekugara neshoko rekuti ufambe. I know people, they always say, "Chero kwauri Mwari anokukomborera." To me it's half truth. Zvinofanirwa kunzi chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera, because the equation yekuti Mwari ndozvavari kuda here matters most than kuti aiwa, kana ndiri pano Mwari anoita, because is the same anoita zvinhu chero ndiri kupi. No, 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 it's half truth. Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera. Ndiye Mwari anoti kuna Abrahamu, "Ibva ikoko uende kunzvimbo yandichakuratidza." Aigona kuti aiwa, hauna kwaunoenda, uri ikoko, I will make you great. But anoti aiwa, iwe ndinoda kuti ubve ikoko. So kune imwe movement, imwe movement iri godly, but pane nguva yekuti munhu unoramba akamira. Uchaona kuti Mwari ndiMwari wamasimba ose. But there was a time yekuti kubhuku raMatthew chapter 2, an angel inotaura naJoseph kuti tizai nemwana nokuti Herod is after the child. Mwana ari kunzi vatize naye ndiJesu, and ari kupa vanhu instruction yekunzi tizai ndiMwari anogona kuuraya Herod, but ndiye anoudza Joseph kuti this time pada kutombotizwa. Ina ndakurerwa such a way bo ndakaudzwa kunzi kana uina Mwari hauzungunuka, hauna kwaunotiza, hauna kwaunoenda, Mwari wako anokurwira. But kusvika ndaverenga Matthew 2, ndo panonzwa instruction iri kupiwa Jose kunzi tizai nemwana. Mwana ari kunzi atizwe naye ndiJesu, and the message iri kubva kuna Mwari chaiye ari kupa vanhu instruction yekutiza. The same God waLot is the same God waShadrach, Meshach, Abednego. Inyaya yemoto, but pane anomhanya neanogara imomo. So your personal revelation or instruction matters most. We are not designed to copy, we are designed to learn, but zvikuru sei kutsvaka the will and the mind of God on how to handle the challenge you are facing today. So mukadzi uyu aigona kuti aiwa, kana ari Mwari waIsaka akamukomborera ari munzvimbo yanga ine famine, handina kwandiri kuenda. It's good kuva nehistory, but the best kuva nerevelation patime yako. Nhororondo iri right. Ukatarisa zvakaita mota yakadhizainwa kudaro, ine kaview mirror paside, so windscreen pamberi apa, ese magirazi anokosha, but kukura kwegirazi kunogona kukudza story kuti chakakura ichi nokuti ndokuri kuendwa destiny, ndokwawasumudzira mota. Uku kwakanaka kumbopota uchicheka uchiona ndabva kupi, kumashure kwakamira sei, but udiki hwegirazi nokura kuti history yakanaka, but kune kuri kuendwa. Tikaramba takabatira kwatakabva, tikaramba takafokasa nekaview mirror, tinocollida nefuture. Kune kuri kubviwa. There was a time Mwari uchishanda naMoses. Moses waishanda naMwari neminana yekusvika palevel yekuprovhaidha chikafu murenje. Vanhu vaidya mana murenje, but Joshua achingoita take over, Bhaibheri rangu rinoti, "And mana stopped." Hapana kuchinjwa Mwari, pachinjwa the movement nekuita kwaMwari. Joshua paari kuita take over, mana ndokubva yamiswa. Why? Because they are now entering the promised land. Kureva kuti there is a season yemamiracles nekuda kwecondition nzvimbo yamuri, then a season yekuti munhu waakushanda kuti till the promised land kuti aenjoy the fruit. So unozoona here kuti kana pane vamwe vanhu vane experience vanogona kumukira Joshua vachiti haanzwe Mwari, because under Moses we enjoyed a lot. Tatisingaende kumunda, taingomukira kuseni kunonhonga chingwa chedu. Saka there will come people vanenge vakuti aiwa, leadership yaMoze ndokwakuri kumberi. Why? Because Moze aitaura naMwari wake, chingwa choburuka. Ukatarisa the kind of man anonzi Joshua ari very dangerous pakudai. So Moze, vanhu vaiti vakatadzira Mwari, aikwira gomo ondopfugama oti, "Mwari, vanhu venyu varegererei." But Joshua paakapiwa the baton stick, anoti, "Varume, kana musiri kuda kupinda, ini nemhuri yangu topinda." Aida kutopinda iye namadhamu nevana vake. So ndofunga vanhu vakanyatsoona kuti bishop vati now this time havana mwoyo murefu. During the time of Moses vachikrosa Red Sea, panotongosumudzwa tsvimbo, mvura itopatsanuka, vanhu vokrosa. But kana vakukrosa Jorodhani, munhu anotonyika makumbo murwizi rwacho. So pane a shift neamove yekuti vanhu vakasainzwisisa nokuudza kuti hatisina Mwari. Gamba Mwari muchiinaye, asi ane zvitsva zvamunoda kuti muexperience. So mukadzi uyu apiwa instruction yekubva munzvimbo kunzi chienda chero kwawaenda for 7 years. Kuda kuti kana Elisha akaita prayer, we don't pray to change the mind of God, we pray to be aligned and know the will of God. Why? Because Mwari havachinje, vakanaka nguva dzese. Hatinamati kuti Mwari ave right, tinonamata kuna Mwari atori right. Nhamo yemunhu ndeyekuti munhu anofunga ramangwana, Mwari anoziva ramangwana. We think about tomorrow, but God knows about tomorrow. Saka uchiona kuti pane chinhu chaanokudza kuti uite nhasi chisingakunakidze nhasi, but chaunozoona mune remangwana kuti ndo zvanga zvakandinakira kuti ndiite sezvizvizvi. Ini ndiri kuchikoro ndaivenga ticha airova, because kana uri dofo unogara uchirohwa anyway. Saka ndaivenga ticha anorova. So pane kuti ndinzwise kuti ndiri kurohwa kunzi ndive serious ndiverenge, ndasina kuita research iyoyo, ndainocheka zvimashoti zvejini ndowedzera mukati. Ndanga ndiri kudefense kwete kuimprovement. So ndakadefenda shamu, but kana wazofoira manje, poverty, no matter wawirikidza mashotsi akaita sei, inopinda. So ndakasvika pakudemba kuti asi airova anga ari right, asingarove ndiye anga asiri right. Because anorova ari kuti ramangwana rako kuti riite zvakanaka, be serious. But asingarove anokuti nandinetsane newe, unorohwa nefuture. Future chayakaipira hairove iwewe chete, vana vedofo, mukadzi wedofo, hama dzedofo. Unotambudzisa vanhu vakawanda. Pawaifanirwa kurohwa uri 1, munorohwa ma6. Ndakadai vana vaitenderwa kubvunza, vaigona kubvunza kuti mudhara, hamusiri muri kutirovesa here? Because pane imwe uzonyatsoona kuti iyi nhamo haisi yezera redu, pane ari kutirovesa panapa. Alright, so amai ava vapiwa instruction yekunzi bvai pano, kune famine iri kuuya. Ari kuvaudza izvozvo munhu waMwari. Oza pane pamwe pekuti tinofunza kuti kana paine voice raMwari, pane kutaura kwaMwari, panofanirwa kungouya a good message. Let me warn you and tell you this: pane kuita kwaMwari hapangouya good message, panouya God's message, whether good or bad, nokuti kuna Mwari wacho all things work out together for good. Saka kuna Mwari kunobva inonzi God's message. Iwewo wakataimira good message. Luke 17 verse 11, Bhaibheri rangu rinoti vaiva nemapenipudzi vari 10 vakati, "Mwanakomana waDhavhidha, tinzwiroyo ngoni." Jesu haana kuti, "Receive your healing." Vairwara. Akati, "Endai munozviratidza kuvapurisita." Havadi zvekutumwa, vada kupora. Saka Jesu anotanga ari off topic, asi Bhaibheri rinoti pavanga vakuenda, vari munzira, vakapora. Havana kuporeswa neword rekuti "Receive your healing." Vakapora neobedience to a wrong message. Why? Because it was God's message. Waini yashota pamuchato wepakana, hapana kututwa waini, pakatutwa mvura. Dai taivapo iso kungwarisa, taiva kwenya Ishe kuti, "Ishe, hapana kushota mvura, papashota wine." But obedience yevanhu kuGod's message yakaita kuti vagadzirise shortage yanga yapo. So amai ava, drought yavaudzwa, vaudzwa nemunhu waMwari, haidi kuti vapinde muprayer vacheme kuti zvinhu zvichinje. Why? Because this is the will and the mind of God. Savanoteerera muprofita, vanotosiya imba yavo, vosiya minda yavo, voenda kwavanogara for 7 years. Bible ndokubva rati after 7 years vakadzoka. Pavari kudzoka, vari kuda restoration, kudzoreredzwa zvinhu zvavo, minda nemba. Ndokusvikonanga kwamambo. But zvanzi vachisvika ikoko, vakasvika mambo vakagara naGehazi. Mambo vachitobvunza Gehazi kuti, "Imbonditsanangurira minana yakaitwa naElisha munhu waMwari." Saka Gehazi hanzi ari pakati pekutaura nyaya yemwana anga akambofa akamutswa naElisha, mai ava ndokubva vapinda mumba. Toda kuti tione clash iri panapa, ndo pane meseji yangu apa. Amai vari kupinda mumba vaine nyaya yavo yerestoration, but mumba mune nyaya irimo. Mambo vane nyaya yavari kuda kunzwa, amai ava futi vane nyaya yavo yanoda kuti inzwike. So ndakadiscover kuti zvimwe zvatinouya tichiudza Mwari zvakavigwa mukuti tinofanirwa kuziva Mwari zvaari kuda kunzwa. Amai ava vane nyaya yavo yavanoda kuti mambo anzwe. Mambo ane nyaya yawo yaari kutodawo kunzwa futi akagara naGehazi. Ndeipi? Ari kuda kunzwa munana wakaitwa uri outstanding wakaitwa naElisha. So Gehazi ari pakati pekutaura, amai ndokubva vapinda. Gehazi ndokubva ashifta nyaya kubva munyaya inotaurwa kusvika yaa nyaya inooneka nekubatika. Kurati nyaya yake yakabva pakutaura ikasvika paevidence yekuti mambo, nyaya yandiri kutaura haingotaurwa chete, inotooneka. This is the mother and this is the boy. Kurati pari kunongedzerwa zvabva mukutaura, but zvaatangible, zvaakubatika. Kureva kuti kana nyaya iyi yaakubatika, mambo inonyanyovafadza nekuda kwokuti haisi nyaya yekunyepa, ine umbowo. Kurati mumba mapinda evidence yenyaya iri kutaurwa mukati. So mai vasati vataura nyaya yavo, mumba mune nyaya iri kudiwa namambo. But chafadza manje ndechekuti nyaya iri kudiwa kunzwikwa namambo, amai ava vari kupinda vari evidence yenyaya yacho. I will shock people a little bit. Ndine mama teachings ari weird mbichana, but I will back them with scripture. Ini ndinoziva kuti Mwari unonzwa minamato. Kana achinzwa minamato, sei nyaya yangu isiri kugadzirika? Pane nyaya yandiri kunamatira kwenguva yakareba, ndiwe ndini. Kana Mwari achinzwa minamato, ndakadiscover kuti ichokwadi Mwari anonzwa minamato, asi anopindura munamati. So it's good to be prayerful. Unonamata kuti ukanamata Mwari vanotonzwa, but havapindure zvavanzwa, vanopindura zvavanzwa nechiri kutaura zvavari kunzwa. Matthew 6 verse 6, kana mapinda pakavanda muchinyengetera, vharai door. Mwari anoona kwete anonzwa. Unofanira kuita Bible, zviregere kuita zvinyowani. Why? Because sometimes unoona kuti maresults ako kuprayer ari less because wakaudzwa Mwari anopindura munamato. Ichokwadi anonzwa minamato, asi anopindura munamati. Hausimbondinzwa. Taona isirwa reMatthew 6 verse 6 apo. The God who sees what you do will reward you. Reward iri connected to doing, not to saying. Ndichadownloada ma-day to day examples unyatsonzwa. Okay, rega tipaverenga. But when they pressed, enter into thy chamber, and having shut the door over a door, pray to thy father who is in secret, and thy father who see, not who hears. Shona inoti Mwari anoona kwete anonzwa. Apa zanzi unenge uchiiteye pawavhara door? Uri kundotaura. Iye anodii kunzwa zvauri kutaura? Hanzi anenge achiona zvaunoita. Who sees in secret shall also compensate thee. Saka Mwari ane zvaanoona. Chii chinenge chichionekwa iwe uchitaura? Pari kuonekwa evidence yezviri kutaurwa. Mambo vaiudzwa nyaya, ndokubva vazonzi izvo izvo zvinooneka. So ndo secret iri kuprayer. Prayer iri right, namata sterek, but Mwari vanonzwa munamato, but kana vaakupindura vanoona munamati. Rangu rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro, kwete vanodyara misodzi. So tears are not seeds. Iriko nguva yekuchema, but the principle remains the same. So Mwari anonzwa munamato, asi anopindura munamati. Semukomana ari kupfimba musikana, omuti ndoda kukuroora, musikana oramba, odzoka after eye, osvika musikana iye akaroorwa. Anoita mubvunzo kuti kundo zvandaitaura wani? Anoti aiwa, ndakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwe paunotaura iye anenge achiona kuti aimba ndoida, but apa ndogona kunyura, apa anenge achiona. That's what it means. Message iri right, Mwari unogadzirisa matambudziko evanhu. Paunopinda muprayer, God hears. But side reanswer harisi kune zviri kunzwiwa, chiri kuita prayer. Saka pari kutoda improvement hapasi paprayer. You are so prayerful, but what you do, why ndo inobva yava evidence, not tears. What you do, kwete zvaunoitwa, zvaunoita. Kuti Mwari, tarisai zvavari kundiita, Ishe vari kundimukira, hazvimbomuvha. Mwari anotarisa zvaunoita nyange une zvaunoitwa. Kune munhu ane mentality, ndofunga varoyi vese vanondiroya vakafa, zvinhu zvangu zvinoita zvakanaka. That's not true. Kune anotofungidzira izvozvo. Asanombonzwa munhu achiti takaita independence 1980, but hatisi kuona kugarika kwacho. Ndikati English ndo yamunopotsa. To be independent hazvirevi prosperity. Zvinongoreva kuti hauna kudzvanyirirwa chete. Saka unogona kuzvidzvanya wega neusimbe ukasaapprove life. Mai pavari kupinda mumba, hapasi kupinda vanhu. To me, pari kupinda evidence yenyaya iri kudiwa mumba. Saka denga rine zvarinotarisa. Nyaya dzako dzakatonzwiwa kuti zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zvakaoma, wakatochema pamberi paMwari, but pane zvinofanirwa kunongedzerwa zvinofadza mambo. Saka mai ava vari kupinda nemwana mumba. This kind yaamai ava is a picture of a church, nokuti Jesus is the husband to the church. Saka chechi mukadzi waJesu. So mai vari kupinda mumba ichechi iri kupinda, iri kufamba nemwanakomana, ende mwanakomana ndiJesu. That's why mambo pavanga vachitaura vaida nyaya yemwanakomana akafa akamuka, ende mwanakomana akafa akamuka wandinoziva ndiKristu. Saka tinoda kutariswa panapa mufambiro wekereke naKristu, ende Kristu ndiye shoko. Kuda kuti pari kudiwa chechi ine shoko, kwete mashoko, nokuti Mwari muranda weshoko rake, kwete mashoko edu. Mai ava nemashoko avo, but pavari kupinda nemwanakomana, vari kupinda neshoko remwanakomana anova Kristu. Saka zvinoita kuti munhu apinde chechi iye asina kupindwa naJesu. Zvinoita nokuti zvikonzero zvaunoipindira zviriko, ende zvimwe zvacho zvisinei naKristu wacho. Saka umwe anotonetseka, ah, ini ndakanyewa kuchechi. Ko kunopinda vanhu ka, hakupinde ngirozi, hakusi kudenga ka kuchechi. E, kunopinda vanhu. Amai apa vari kupinda mupresence yamambo nemwanakomana, vari kupinda neevidence yenyaya iri kudiwa mukati umu. So nyaya dzinodiwa mukati naJehovha dziri mushoko rake, but pane nyaya ukatariswa zvinooneka here, pane evidence here yekuti chaunochemera you deserve? Do you know Mwari vanosvika pakurespecta chimwe chinhu chinonzi management ability? Genesis 2 verse 5, zvanzi Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwava kusina munhu unorima ivhu. Yet man was already created. Kuna Genesis 1 26 27, he was created, but Genesis 2 5 iri kuti hakuna kutenderwa mvura kunaya nokuti kwava kusina munhu unorima ivhu, a man to take care of the garden, because purpose yaMwari igarden. Garden rinomaintainwa nagardener. So if the gardener is missing, the garden will become a jungle. The first famine in the Bible, the first drought, closed heaven yanga iriko ndiGenesis 2:5, nekuti kwava kusina type yemunhu, kwete munhu, type. There was no man to till the land. Kwakusina munhu unorima ivhu, unomaintaina garden. So the type of man ndo pane nyaya, kwete man. Ende chinokuita type is the word, nokuti munhu iyeye kuti azowanikwa, Bhaibheri rinoti Mwari vakagadzira munhu kubva, God formed man from dust. Panoti God unogona kubvisa woti word, because the word and God is the same, which means the word must change you to attract an open heaven. Samai ava ievidence yavari kupinda vakabata, vari kupinda nemwana. Saka uyu paanoona anobva ti, mambo, nyaya yandaa ndichitaura. Ava ndo amai vacho ava, uyu ndiye mwana wacho. Kureva kuti musati mapresenta nyaya yenyu imi pachenyu, do you please the king achikuonai? Usati wauya kuzochema pamberi paMwari, Mwari wacho haagara haasi kuchemawo newe. Hauna mbondinzwa ye? Usati wachema, nokuti zvikakunetsa unochema, but unomboziva here kuti Mwari wacho agara ari kutongochemawo futi newe? So kuchema kwako hakutambudze denga sitiri kuti munhu achema mubatsiri. Zvinonzi kuchema hake, but ari kutichemedza munhu, nokuti pane zvokuti denga rikatarisa harisi kufara, but nokuti pane zvakunetsa waakuchema. Gamba wagara uri kutochemedzawo denga racho. Saka iyoyo haidi kuti uprofitwe, uri muprofita weupenyu hwako. Unotoziva kuti ini naMwari hatiwirirani, but ndiri kuchema. Mwari ane tsika yekuadresa matambudziko evana vake, kwete evanhu, evana vake, nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari, but vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari. Saka kune zvinoitirwa vana zvisingaitirwe vanhu. Ende vanhu kana vakachema sei, as long vasiri mwana wangu. Ndine mwana mukomana anonzi Divine, 6 years old. So pandinobuda achienda noita street preaching kutown, ndichitongobuda pagedhi anotamba nemafriends ake, vanoshedzera vese, "Daddy, bye bye, mutiunzire machips." Even mafriends ake anotonditiwo, "Daddy, mutiunzire machips." To be honest with you, pandinodzoka nemachips vamwe havaawani. Kwete kuti ndonyima, aiwa, pane zvandoziva. Ava vaiteedzera mwana wangu, asi vana vangu. Alright, alright, ndoenda here mudzimba dzavo ndichinonoka ndine machips manheru ega ega? Andiona unondikuvadzisa kuti mudhara uyu ari kuramba achisapota vapfanha vedu ava, indava. Saka ndinchitoavhoita dzimwe hondo ipapa nekuvanyima. Ndini ndaakuziva kuti ava pavari kuti, "Daddy, muuye nemachips," havasi kurevesa, vari kukopa wangu. So toona inonzi the Lord's Prayer, munamato wevana vake, kwete vanhu vane nzara. Aiwa, unotanga uchiti, "Our Father." Yechingwa itori phase 2, yekutanga ndibaba. Manje kumwana huko uri kuchingwa. Denga rikakutarisa rinoona here chikonzero kuti uyu ngaaropafadzwa? Tears are not enough. Wachema zvakwana. Get knowledge and apply knowledge. Tikapinda mumatare edzimhosva kukoti, baba vakamiswa apa, vakanzi, "Baba, munobvuma here kuti makarepa mwana uyu?" Mudhara akatanga kuchema, akazvirovera pasi. Hakuna magistrate anoti vabereki, munhu mukuru haangachema. Hatidaro. "Mudhara, endai kumba." Zvinonzi, "Baba, kana mapedza kuchema, toda umbowo." Unoenda kuremand wapedza kuchema. Evidence ikashayikwa, tears are not enough. Toda kumborumura vanhu pakuchema. Ukanzwa Mwari akuti, "Vanhu vangu vaparara," vanhu vangu, statement iyo yaimbondirwadza ndiri mufana, yekuti Mwari wacho ari kutobvuma kuti ndevangu ava, asi vaparara. Ah, ko mudi kungoita tsitsi, Mwari wangu? Ko ndevenyu kavanhu vanokuvara sei muripo? Kune zvinoitwa naMwari achiitira vanhu vake, kogoita zvinoitwa nevanhu nokuti ndevamwari. Shoko rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ukasaroora hazviitike, even ukanamata apa, kana ukatohedha pasi kuti, "Ishe, ndazviona mushoko, vana vanobva ikoko," unozvimba musoro. Pane zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari. Kune zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari muupenyu hwake. There must be evidence on the ground. Denga gadi rikakutarisa rinofanirwa kubatikana newe. Unoza ukaona mwana ari kuenda kuchikoro asina boots, haumushaude. Unobatikana kuti indawa vabereki vachidaro, kureva kuti unovenga baba wake, kwete mwana wacho. Which means kana relationship yapo, anofanirwa kuva worried nelife yako ndiye, kwete iwewe. Anoza nhamo yemunhu yekutanga ari mugadheni yaiva loneliness. Mwari vakati, "Ah, hazvina kunaka kuti munhu ave ega." Asi munhu akadaro. Kuti Mwari ndiri ndega so mandiregerera ndipewo mumwe wangu. Ah! Mwari ndo vakaona nhamo yemunhu nokuda kwekuti vaiwirirana. Mwari akapedzisira akuziva nhamo yemunhu kwete munhu kuziva nhamo yake. Zvekuti aigona kukasika kuekita ndiye Mwari kumupa munhu wacho mubatsiri. Irelationship. Relationship inosvika palevel yekuti you don't ask for things. It flows nekuda kwerelationship. Vabereki vabva kumba mwana wako zvaiita here kuti uchibuda ubva kuti musatiregereroka mangwana tozoda uchingwa mwana kutochema chema soti taiwa gurundoro musadaro taida kasadza mangwana tsvagai hupfu kune zvisi ukatonzwa mwana akudaro ari kukuinsauta ari kukuita benzi uri mubereki hakuna mwana anofanira kunyoresa nyaya yehupfu netii kwauri anotoziva kuti baba mukurongeka kwavo uye nekutida kwavo izvi hazvisi palist yemaprayer request ufunge prayer hakusi kunyengetedza mwari saka kuchitonzi kunyengetera hakusi kunyengetedza amai vadzoka vane nyaya yavo but iwo pachawo nemwana itori nyaya sa mubvunzo wangu unobva wati iwewo paunopfugama denga rinomboti kudii usati wataura Kare ngirozi dzinokwenyana kuti ah, tsotsi riye raomerwa manje. Ah, ko tinozivikanwa, you can fool people, you cannot fool God. Ndo danger yezvinhu zvaMwari, unoona kutsotsa vanhu. But paunopfugama denga rinotoziva kuti zvaoma. But chivharo muchinda iye akaoma. But azovharwawo manje akuchemawo. Do you know, Zakeyo, Luke 19, Zakeyo paakakwira mumuti achida kuona Jesu. Bible rinoti Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeyo buruka tiende kumba. Zakeyo anga asingade kuhosta Jesu. Bible rinoti aida kuona, kungoonawo chete. But inda Jesu akakoka munhu kumba kwemunhu iyeye. Because pachivanhu hazviite ka. Uri muenzi haukoke munhu kumba kwake, unokokwa. But Jesu ende akati Zakeyo buruka tiende kumba kwako. Zakeyo haasi kuda zvekumba, Bible rinoti aida kuona. Indava Jesu akusiya yekuonana akuda yekumba. Nyaya ndeyekuti Jesu paari kuona Zakeyo haaoni nyaya yekuda kungoonekwa. Muti waakatokwira waitotaura message kudarika yaachataura. And I will explain. Zvanzi wakaenda into a fig tree. Mafigs moaziva? Yes. Ekuti mukatuma anenge ane chi? Kunze uko akatsvukira. Zakeyo kana ari panze anoda kuona Jesu but mumba ane mari dzevanhu. Saka type yemuti yaitaura type yemunhu. Kuti mukamuregera uyu panze apa anenge ari right, endai kumba, mukati ndo mune nyaya. Panze hapana nyaya, nyaya iri mukati. Unoziva here kuti pamwe patinoparidza kudai vanhu vachisumuka vachifara, dai adzimai angu vari pano vaigona kuti asi dai Mwari manzwira tsitsi tsano havapona. Why? Because mukati munogona kuita nyaya kunze uku takatsvukira. Vakadzi vamafundisa vari pataitika ukaona vachiti powerful dead kusimbisa chigraft, but pane nyaya aizve mumwoyo make anenge achingoti asi dai murume apona. Mukati munoita nyaya. So muti wemuonde waiva a picture of a type of a person akwira imomo. And haasi Zakeyo akadanidzira kuna Jesu kuti musandidarike pano, ndoda kukuonai. Aiwa, Jesu unotoziva kuti mutadzi tsika yake sezvakaitwa nababa vake Adhamu paakatadza akatora mashizha emuonde akapfeka. Saka mutadzi wemuno muJeriko mumuonde handimushayi. That's why Bible rati paakasvika ipapo akatarisa mudenga ndokubva aona muna Zakeyo. Vakaburuka vakaenda kumba. Vachingosvika kumba Jesu anatomboparidza kuti mari dzevanhu munodzitorerei. Osa utsvene kana hwasvika zvisina kunaka zvinotama, it becomes automatic. Ega ndiye akangotanga kudhomoka uri pakati pekutoti amudhara ndine munhu wandakavhara neka 30 kari pasera neka 40 kari pasera. Ndopandakaona kuti vanhu vakasakoshesa evangelism vanozvikuvadza. Why? Because zanzi neBible Zakeyo akadzorera vanhu mari. Zvoda kuti vanhu pavaitadzisa Zakeyo kuona Jesu vaivhara mari dzavo. Hauna mbondinzwa, mira ndidzokorore. Zakeyo aitadziswa kuona Jesu nevarefu. Gamba varefu kureba hawo mari yakaenda. Hey! Akureba oshaya mari idrama. Namuri kumusoro ikoko but pasina iripo. So vanhu havana kuziva kuti murume watiri kubloka, tiri kubloka restoration, financial restoration. Mari dzevanhu dzina Zakeyo but vanhu havadi kuti Zakeyo aone Jesu. Jesu akaonana naZakeyo vanhu vanodzorerwa mari. So ndokukosha kwakaita evangelism. Vamwe vanhu vatiri kutadza kuparidzira Kristu tiri kuzvikuvadza nekuda kwokuti vakawana Kristu vane chavachaita futi muupenyu hwedu mukereke yedu. So the church kana yakuda restoration ngaise value paevangelism. Because kana pane mari yakaenda kuna ane mari yacho anofanira kunge achiuya but anouya sei asina kuparidzirwa Kristu. Kuda kuti sometimes package way yerestoration inoda kurespecta evangelism nokuti tikakonzera Zakeyo kusaona Jesu tinoramba tisina mari. Ndofunga Jeriko yese yakasara ichinyemwerera. Jesu akaoma akomana taane mari. Kudhara anga ativhara but Jesu akanaka akomana. But ndima muchimubloka kakuti asaone Jesu. Amai vakapinda mumba, Gehazi ndokubva ashifta nyaya haachaita yekutaura, akuita yekunongedzera kuti ava ndo amai ava, uyu ndiye mwana uyu. Ende nyaya iyo yakabvunzwa iri very sensitive pakudai so. Unoziva here pakumutswa kwemwana wemukadzi weShunemi hakuna kutanga kwaenda Elisha. Gehazi akambotumwawo zvikaramba, atumwa nemunhu waMwari, atopiwa tsvimbo yekunzi enda unogadzika, haana kumuka. But paakabvunzwa namambo haana kutaura version yake yezvaakatraya. He was an honest guy because aigona kungoitwista kuti baba takanamata kuzoona mwana amuka chimbo ndandagadzika katatu katatu. Aprofeti vakazouya hawo but ndichati achimhanya. Dai Mwari akatipawo vana mukutenda vanofamba muchokwadi. Because you can hit, unogona kuwina pfungwa dzevanhu nepropaganda iyoyo because vanhu vanga vasiko. Saka wanzitsanangura kuti mwana akamuka sei ende wakatombomirawo mirawo, but ziva kuti nyaya yako haisiriyo ine nyaya. Taura chokwadi, munhu waMwari akaita zvakati. Tine vanhu vari kufamba naGehazi nokuti ane zvaakavatsanangurira, vasina the truth of the ministry of the church, of the movement and of the vision. Ngwarira Gehazi, mukamupa mukana anotsanangura zvekuti munogona kuwirirana naye, ko manga musipo ka. Do you know vanhu vakaenda naMozisi pamusoro pegomo, Bhaibheri rinoti Mozisi aiti akasumudza tsvimbo vaikunda, akadzikisa vaikundwa. Mozisi wakaneta, vakamutsvagira dombo rekuti agarire. Havana kutsvaga matombo ekumutema nokuti aneta. Vane chinhu chavakadiscover, tinogona kubvuta tsvimbo but nyasha dzekutungamirira hadzibvutiki. Sangwarira ane tsvimbo asina nyasha dzacho, but ane tsvimbo yamudhara. Joshua aigona kubvuta wombosumudzawo, but nyaya ndeyekuti vakaziva kuti pano Mwari vasarudza Mozisi. Ndosaka zvakanzi aburuka mugomo, Mwari vakatinyora pasi kuti zvizikanwe kuti mukuru nyangwe anzi aneta, kuremekedzwa kwake hakuchinje. Tsvagai pekuti agare, kwete kumutema nematombo. Imagine dai pakaburuka Aaron muzasi megomo kunomobiliza vanhu, ainovaudza kuti kudii kukundwa kweso. Leadership yenyu man, akaneta mudhara pamusoro apa, but mukatsvaga vapfana vari vibrant so munohwina hondo iyi. Muri kuurayirwa nenyaya yeleadership. Ko gomo kwacho hamuko ka, sa munotenda aburuka imomo. But ndinofara kuti vakomana vakakwira naAroni mugomo naMozisi vane understanding yavakaita. Tinogona kumubvutira tsvimbo yacho, asi nyasha dzacho izvi ndezvaMwari izvi. Tsvimbo togona kutoveza yakafanana neiyoyo, zita tikatsvaga rinenge iroro, but muridzi wenyaya ndiJehovha. Gehazi abuda pachena, haana kutaura version yake, mafambiro ake nekuita kwake. Why? Munhu waMwari, mambo vabvunza, taura zvakaita Elisha, kwete zvamaiita naElisha. Saka mai vachipinda akanzwa kufara kuti nyaya yandandichitaura haingotaurwa, inooneka, inotobatika. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Zvanzi mambo ndokubva asheedza makurukota ake, appointed officers, aka ndakuda kuti mupe amai ava imba yavo, munda wavo, ya restoration ka, munda wavo, imba yavo, nezvakawanikwa mumunda vasipo. Ipapa ndo pane nyaya manja, nokuti zvanzi kwakune famine, but ndaakunzwa kunzi kune zvakawanikwa mumunda zvavanofanirwa kupiwa pavanga vasipo. In other words, Mwari vari kushumira kune mukadzi uyu kuti kune zvauchawana muupenyu, kwete nekuti wakamira mira, asi wakangonditeerera ndikakuitira. Nokuti amai havana kurima, havana kuuya nembeu, havana zvavakaita, vakatobva munzvimbo nokuti kwaiva nefamine. But kune famine inotadza kuafekta vane obedience, nokuti pane zvaakapiwa zvakawanikwa mumunda iye asipo. So mwana waari kufamba naye ndiye anga akafa akamutswa. So this boy came back to life, which means life was restored back kumukomana uyu. Saka mai pavari kudzoka vari kuda restoration yemba yavo. Wavari kufamba naye was also restored, kureva kuti vari kuuya kurestoration nokuti vakabata restoration. Mwana wawakabata akadzorwa back to life, he was restored back to life. Amai vari kuda kudzorerwa imba yavo nemunda wavo, kureva kuti vari kuda another restoration, but wavari kufamba vakabata ndirestoration. Zvoreva kuti mazuva akafa mwana prophetically amai havana kuziva kuti pane imba yangu iri kugadziriswa. Pane zvinomboitwa naMwari so zvaunofungidzwa kuti Mwari vatisiya, nokuti inenge famine kaperiod kekuti hauna chauri kuona chiri kuita. Wabviswa munzvimbo yaunotrusta nekuvimba nayo, waendeswa kure, but during that time munda mako munenge pane something zviri kuitika. Tine zvinhu zvinouya muupenyu nekuda kweshungu dzedu, kogoita zvinouya nekuda kwenyasha dzake. Handinoziva here kuti mugarden reEden munhu haana kutanga nekushanda, munhu akatosikwa ndokubva aiswa mumunda. Following day yanga iri off, yaiva sabata. Munhu akasikwa day number 6, day number 7 was the Sabbath day, resting day. So munhu akatanga neresting, kwete working. And during rest munhu anotodya. So munhu haana kutanga adya out of sweat, munhu akatosweta nekudya. That's why mukutukwa kwake mune eating, but dimension of eating ya out of sweat. Imwe yacho yekutanga yanga iri out of grace. Amai vadzoka vakabata restoration. Wavakabata akambofa akamuka, kurati vakabata chavari kutsvaga kuti Mwari avape. Zvoreva kuti paunonamata pane evidence inotariswa inofanirwa kufambidzana nezviri kudiwa naMwari. So nyaya iri kudiwa namambo ndeyekuda kungoonawo kuti handiye mwana wacho, ava ndo mai vacho ava. Zviri kufamba zvese, zviri kupinda mupresence. Iwo paunopinda mupresence yaMwari une zvichemo zvako, pane here chinoonekwa pauri chinoita kuti denga rifare? Purpose, chinangwa chaMwari pazvinhu zvaunoinzwaka. Mwari vane zvavari kuda, iwe une zvauri kuda. I'll give you this scripture, Matthew 11:28. Vhesi iyo inondinakidza. Wai yakaita kuti kuchechi kuzare. Inoti, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Munhu kuzorora ndokwaanodazve. Savhesi manje Matthew 11:28, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Ndo yakaita kuti chechi kuzare, but yakazoita kuti vanhu vasazorore manje i29 yacho. Sa 29, 11:29, sai 29, take my yoke upon you. Indaiti kuuya kuzotura mutoro kai, apa hanzi kutakura, kungochinja zvekutakura. Muri kupanzwera? 28 yati uyai muzotura, 29 yati takura. Sa munhu wese anoda pa28 apa, iyo haiitei. But secret yerest haisi pakushayiwa chekutakura. Kutakura zvake. Nokuti kana wakatakura zvake, hakuna wakaipa anozouya achikupa zvimwe nokuti anotya kuti watakura zvanhingi. Kana wakatakura zvaKristu, kureva kuti waakuziva assignment, purpose yaMwari pazva, nokuti chese chaunochemera kuti Mwari ndiitirei, kana chiri in line nepurpose yake, it's easy for you to get it. Why? Because we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo. But tine munhu wekuti akatoropafadzwa chete, vanhu vachatotadza kunamata Mwari. Vanhu vachatotsamwa neropafadzo yemumwe munhu. Instead yekuti vanhu vafare nekupembera nekuti wakomborerwa, vanhu vanopinda busy. Oh, kune vamwe vanotopromisa kuti zvangu zvikafamba mumwe munhu anoita mudumbu. Sadenga rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu, batai tsano. What's your purpose and reason yeblessing yauri kuchemera? Truly God can restore you, but murestoration mune anything to do with the kingdom here kana kuti iself thing yauri kuda kuzviita gather for? Zvese zvawachema kuti Mwari ndipei zvine chikamu chekuita here nebasa rake kana kuti ndezvako? Mambo, ava ndo amai, uyu ndiye mwana uyu. Kuda kuti nyaya yenyu isati yanzwika, imi vacho munombovhetwa. Iwe uri muprofita welife yako, nyangwe zvaoma, uri kuchema, uri kudii, bho here iwe wacho? Iwe wacho uri right right, mushe mushe, kana kuti kuoma kwazvo kwangoita kuti uye uzochema kuna Mwari, but iwe unotoziva kuti ininiwo wachowo futi mahwani. Amai pavakapinda vasati vabvunzwa kunzi zvakamira sei, amai vakanongedzerwa. Denga rikakutarisa pauri rinonongedzera chii concerning ministry, concerning the work of God? Hapana. Chakoda kuti dai Mwari vandisimudza. Iro rinoti anosimudza marombe kubva muguruva. Vhesi inondinakidza manje, because vazhinji vane zvavakaignowa kunzwa parinodaro. Anosimudza marombe kubva muguruva achiagadzika pamwe namachinda. Marombe anosumudzwa kubva muguruva, but ijuti rerombe kuzunza guruva, because hausumudzwa uchizunzwayo. Ijuti rako kubvisa zvisingadiwe naMwari, because kwawava kuenda kuna machinda havadi dust. Ukatakura guruva ukaenda naro ikoko, havanonoke kukudzikisa futi kuzasi. That's why Mwari vaida kuti vanhu zvavanga vabuda muEgypt, vaidawo futi kuti Egypt ibude muvanhu. Chaiva easy kuti vanhu vabude muEgypt, chaisiri easy kuti Egypt ibude mavari, because vaimbofunga garlic. And unoziva here kuti garlic hachisi chikafu, maspice? Mwari ari kuprovhaidha chikafu, munhu akuchemera maspice. Onions negarlic zvavari kufunga haisi meal, maspice anoiswa muchikafu. Mwari ari kutovapa chikafu chekudya, but munhu ari kungofunga maspice. Zvinotora one day kuti munhu abve kuZaka auye kuHarare, zvinogona kutora 6 months kuti Zaka ibude. Saka uchaona kana ukatotambira mari unofunga kutenga rekeni, uri ikoko, uri kuno, but uri ikoko. Bible rangu rinoti your mind must be renewed by the word, kwete removed, renewed. Renewal yemindset iri so important. Mambo, ava ndo amai, uyu ndiye mwana wacho. Urati vaifamba vese. Chechi inofamba naKristu inofamba neshoko. Kufamba vese ipicture of love. Hazvina kunzi mai vasvika mwana akazotera. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Unity, love yavaiva nayo vachifamba vese was the key yakatriga mambo kuti akaapointa vanhu vanzi, ah, vapei imba yavo, vapei zvakati. Chatanga kunzwikwa haisi nyaya, yatanga kuonekwa vanhu vacho vane nyaya. Ini newe tine nyaya pamberi paJehovha. Tisati tataura nyaya dzedu, pandiri nditoriwo nyaya zvayo. Denga rinoti rikatarisa rinogona kuti kukuparidza zvako, but mukomana haasi right uyu. Because inzwa, gift nekunamata zvinhu tu zvakasiyana. Saka kune scripture inoti ndichavati endai kwamaitira mabasa enyu. Anani vanenge vachiti taidzinga madhimoni muzita renyu? Hongu, makadzinga muzita rangu, ko enyu mazita aita nezvei? Kureva kuti unongonoteta nyaya dzako uchidzinga kumadhimoni, iwe uchizodzingwawo. Kagemu kekudzingana nekudzingwa. Check your life very well. Usati wachema pamberi paMwari for restoration, iwe hauchemedze Mwari wacho here akakutarisa? Amai havasati vataura nyaya, but mune nyaya mukati iri kutaurwa. Hama dzangu, mushoko raMwari mune nyaya dzirimo dzekuti nyaya idzo dzinofanirwa kulinka nekumecha nenyaya yauri kuuya nayo. Chechi inofamba naKristu inofamba murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Amai nemwana zviri kufamba, zviri kupinda mupresence yamambo. Chinhu chinonzi rudo chiri very powerful in the things of the kingdom. Nowa, vhangeri rake rekuti mhuka dzipinde maareka, rekutanga ranga riri refear, kune flood iri kuuya, zvikamhanyidzana kudhoo. Rekupinda manje tutu relationship, love. Hamupinde nefear, munopinda nelove, because kwamakabva ku makatya nhamo, but kana makunamata Mwari anonamatwa murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Vari kupinda vakabata evidence iri kudiwa mupresence yamambo. Denga rikakutarisa usati wachema, rine zvarinoona here kuti nyange asati achema, but munhu anodeserva? Honai mafambiro ake, honai zvaari kuita, honai shungu dzake nebasa raMwari. Mwari ngavasvike iwo pakukunyarira nekukunzwira tsitsi, nekukunzwa kuti ndikasaita justice kumunhu uyu ndini ndiri kutokanganisa. Why? Because uchiuya pamberi pavo, ngavaone shungu dzako nekuita kwako towards the house of God. Nyaya yangu neyako idiki pamberi paMwari, but chinoita kuti nyaya diki ite sekunge ihombe itype yemunhu auya nenyaya. Taiti tikanzi trip tiri kuprimary kuchikoro, taenda kumba ndichimhanya. Mudhara paanouya kubva kubasa, ndova ndomhanya ndomutambira, ndoti kuri kudiwa ma30 dollars etrip. Mwana akauzive protocol yepamba. Mudhara haasi kudepartment iroro, ndiye anoishanda, haasi kudepartment iroro. Ukaenda kuna amai, amai ava vabva vaudza mudhara, kana wavaudza vanoti ndichavaudza. Hapana runzwa zvandisiri kutaura ita maudziro netime yekuvaudza. Kuseni mari yekutrip unoiwana. Vane relationship iri beyond zvako izvi, because vakatanga vaonana vasati vaona iwewe. Pane kubasa kwandaishanda, kana nguva yakwana monotaurira. Isi takamedza 5 gig, tiri mastreet preacher. Kustreet hakuna time, unongoneta chete. Tine mudhara wataishanda naye ainzi Sinyoro kuindustry ku2007. Pane munhu aiuya kubasa achitipa zvinhu, aitengesa, aingokweretesa. Sa pamba chakamboya nemadhirezi nemazambiya emadzimai, zvikatorerai madzimai enyu. Tikati hatina mari, zvikanzi aiwa, pamunozoiwana munondipa. Ukanzwa paunozoiwana ka, inenge kupiwa mahara. But mudhara wataishanda naye Sinyoro akaramba. Tikati aiwa sekuru, torerai gogo kani zvinhu izvi, hanzi kuti tozongovapa patichaiwana, haisi kudiwa nhasi mari. Zvikanzi haisi nyaya yeprice kana anything, gogo venyu pamuromo. Kurati sketi haidhure, but arida kuitirwa wacho unhu hwake hunodhura. Better ambondishaudha ari musketi yaainayo iyoyo. Mhando yemunhu inyaya kudarika nyaya ine munhu. Auya nenyaya ane nyaya kudarika nyaya yaauya nayo. Auya kuzonamata nekuchema kuna Mwari achida restoration, iye zvichida ndiye ari kutochemedzawo Mwari wacho. Anova munzi waBible John 11:35 painoti Jesus wept. Ah, anochemei achiziva ndau yekuzomutsa Razaro? Haasi kuchema munhu afa, ari kuchema statement reignorance riri very dangerous. Ukanzwa munhu achiti dai manga muri pano, ari kutokuudza kuti kuuya yenyu, but hamubate nguva, hamuna kurongeka. Yaapano yaida time. Yet is the same yesterday, today and forever, but pane asiri kuziva type yaMwari waanonamata, zvokuti pane kuti iye acheme, Mwari wacho ndiye angatochema. Jesu haana kuchema Razaro. Because atouya kuzomumutsa, but ari kuchema vafirwa vacho vane statement inorwadza yekuti dai manga muri pano. Kurati hamubate nguva yaapano yaida maita in time, but andoziva akauya late ane latest yaakatamba musi iwoyo hainobvira yatambwa kune dzimwe nzvimbo. And there was also an instruction to them vari kuchema, bvisai dombo. Why? Mungasaribvisa, ndikamusheedza akahedha dombo anofa futi. Osa tine vanhu vari kuuraya minana yavo nokuti havaterere mainstructions eshoko raMwari. You have a role to play. Mwana waJairasi paakamutswa anga afa, Jesu akasiya instruction pamba ipapo, mubikirei chokudya, kuda kuti mukasabika anofa futi. Munana unosustainwa nemainstructions aMwari. Nzwa, kana tikakunamatira ukawana basa, kana kuchitangwa na8 unofanira kuendawo na8. Hausvike kuma10 uchiti ndere maprayers graft, ndere minana. Unodzingwa rakanamatirwa. You lack understanding. Iwewe pamberi paMwari, denga rikakutarisa risati ranzwa nyaya yako, hauonere kuti zvauri zviri kuvharisa nyaya yako kuti inzwike. Hamisodzi haina nyaya. Munhu ari kubuda misodzi ndiani nyaya? Denga rikakutarisa rinozoda here kunzwa nyaya yacho, kana kuti pauri utori nyaya zvekuti yauinayo haichanzwika? Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. He appointed officers zachipai amai ava imba yavo nemunda wavo nezvese zvakawanikwa mumunda vasipo. Kureva kuti Mwari vari kungotaura mulife yemunhu kuti kune zvinhu zvaunowana neobedience zvisina effort, zvinowanikwa, nyasha dzinoflowa muobedience. Hausati waona kana pane anogona kundipupurira, kune zvimwe zvinhu zvakaitwa naMwari mulife mako usina kubvira wazvipindira muprayer. It's good to be prayerful, but kune zvimwe zvinoitwa naMwari zvekuti newo unotozopinda muprayer uchitenda. I'll finish this statement, this testimony. Ndingangosimbisa munhu. 2017 in this hall ndoma ndakachata. Zvakafamba sei kuti ndichate? Pandanosvika ndatoseka zvangu. That this is the venue yatakachata. How it happened? Ndandisina plan yewedding, because plan ka imari. Anoziva. Andabvira ndazvirota kana kuzvifunga. But ndiri mumunda mashe, somebody saw me preaching in the streets one day. Kwainaya, ndandakabatirwa umbrella, vanhu vari muside meshop. Somebody akamira after ndaparidza, ndokubva ati, ndakuonai muchiparidza mufundisi, but handina kuona mune ring. Makaroora here? Makachata here? Handina. Munoda here? Ndikati hatibvunzwi, isi toda zvinhu kaisi. Unoda? Hapana asingade zvakanaka here muno? One person sponsored everything. One. One. In this venue, one person. Ndaitsvaga muchato, aiwa, ndaitsvaga masouls mustreet, winning souls. So mupurpose yaMwari ndomakaita restoration yelife. Why? Because madam patakatorana kudhara tisati takunamata kunyika uko, akatizira. Aitotanga ari kuenda kumaextra lessons anikasecho, achitouya kumba kumurume chako chako. Vanotozonzwa kuti munhu haasi kudzoka, atoenda kumba kwake. But God restored that life back. Restoration yakauya papi? Handina kuonekwa ndichinamatira nyaya iyi. Ndakaonekwa ndiri mubhizinesi rashe. Ishe ndokubva vatuma munhu anogadzira nyaya iyi. Kana uchida Mwari waRuth akamudzorera bheki kuti arorwe futi naBoaz. Ruth haana kuenda mumunda kunotsvaga murume, akaenda kunoshanda. Ndokubva awanikwa achishanda mumunda naBoaz. Haana kunotsvaga murume, akawanikwa achishanda. Rachel kuti aroorwe, zvakaitika kutsime, Eliaza akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura, ndiye anofanirwa kuva mukadzi waIsaac. Beauty yanga yabviswa muequation, papaiswa work. Ndopanoona chinhu chinonzi beauty chiri stubborn. Pachinhu chinonzi marriage. Ah, beauty haikwani. Hazvachose. Ukazobuda muroad mukafamba manheru uchaiona beauty iri muroad. Zvekuti unoshama kuti vanhu va muroad zveshuwa eh vatoriko. Hazvisi kushanda kana nyasha dzisipo hazvishandi. Akawanikwa mumunda uyo akawanikwa kutsime akazochera mvura akapa ngamera mvura. Uri kuitei mumunda masha? Restoration yelife yako yakavigwa ukaziva the purpose of God, wobva waita venture into his purpose. Restoration becomes automatic. Ndoda kunamata newe mudikani. Munamato wangu ndewekuti iwe pachako semunhu zvivheti, nokuti patinopinda mupresence yaMwari tichinamata, asati anzwa mashoko anotarisa chiri kutaura mashoko. Iwe unopedzisira wavharisa nyaya yako. Chiri kuita kuti Boaz anonoke kuroora kusvika Ruth azouya aroorwe naBoaz. Ruth 2 verse 11 inoti Boaz achiudza kuna Ruth, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Kureva kuti kune makuhwa ekarekta akauya person asati apiya. So handizive dzimwe nyaya, but chandinoziva, you are a good person. Zvototi ndakatotadza kuroora kuno ndichimirira type yemunhu ane hunhu hwakanaka kudaro. Ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Paunga uri musituation inorwadza, hazvina kucorrupta character yako, remain a good person. Ruth 2:11, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako. Saka Boaz chakatanga kuuya kwaari character, munhu obva azoteera. Saka pese paunoenda mupresence yaMwari, character ndiyo inotanga kuappear, kozouya chichemo chako. Saka ari kuvharisa nyaya dzako hasi Satani, ndiwe. Paunoti the devil is a liar, iye anokukwenya kuti kunyepa tese wani. Oh, so there are times izve. I'm sure my time is done. Restoration ine chekuita nethe person ari kuda restoration. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Iwe ukanongedzerwa uchipinda mupresence yamambo, ngirozi dzinokwenyana. Ndo amai ava, shuwa vane kuti imba yavo iri kunetsa, but ivo vakapunzai mumwe. Usa nyaya yako ndo inotanga yawakaita, kwete yauri kuda kuti iitirwe. Check your life. Ndiwe muprofeti weupenyu hwako. Ukaimprova iwewe, inonzwika mushe. Kune vekuti vakataura vanonzwiwa, vamwe vakataura havanzwike. Why? Kusiyana kwevanhu. I don't know why message here. All right, I'll give you this one. Haga naIshmaeri vari murenje. Ngirozi yakaburuka kudenga ikati kuna Haga, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Vaichema vanhu vangani? 2, amai nemwana. Ane volume iri pamusoro ndiani? Ndaamai. Ende mwana zvanzi anga avigwa pasi pegwenzi, vachiti handingaregere mwana wangu achifa ndakatarisa. Ndokubva vaenda at a distance, and an angel came down ikati, Haga, regera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Iye achitochemawo, sokuti kuti denga riri kuratidza kutaura kuti iwe hatisimbonzwa uri kuchema wako, but hapana chatimbonzwa. Sei vanzwa kuchema kwemwana? Ishmael is the blood of Abraham. Abraham is a friend and a prophet of God, which means ndopanonzi neshoko the blood